pakaita mukana wekuti panga pane kutsvagana nekutsvagisana nenzira dzakasiyana siyana. Pakava nemukana wekusungisana kuendesana kumataredzi mhosva. Nanhasi basa ramakatarisana naro sabhuku nebasa ratirikurova pano nhasi iri rine rurondo rwekusungisana nekukwadzana nekushandisirana mari nenzira isiri iyo. That's why muchinzwa ndiri tinofanira kufamba kwakachena, tokasika kufamba tichiona kuti zviri kubva nekupi nekuti tese takadai panapa hatizi tese tiri muwilling yekugadzisa this problem but vamwe vatengesi. So kana ndosvika panorema ndichishanda nevatengesi handifari nei. Mhepo iri kubuda panapa yakakutungamirira kuenda kokusvitsa yekudzinza kwayo yega. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva, sekuvimbisa kwatakaita, sekutaura kwatakaita kuti aiwa Sekuru Mukotsanjera vari kuuya munzvimbo ino yeMutoko. Hongu nhasi uno vasvika tiri Pamasawa, apo tiri kuda kuona kuti zviri kufamba sei, asi dambudziko raitika nderekuti vauya nguva dzafamba zvokuti manje tinenge tisisina chaedza. Sekudzwa kwatanga takaitwa takanzizvo basa iri kutanga kuseni kuma9, saka isusu hatina kumbenge tauya takagadzira zvokuti tizosvita manheru tanga tiine pfungwa dzekuti 9 o'clock zvikatanga kana kuti zvikanonoka zvinotanga kuma1 kuma3 zvinenge zvapera, asi iye zvino izvi it's almost 6 o'clock basa risati ratanga. Asi chandingade kungokutaurirai ndeche mamiriro akaita urongwa huri pano. Ndofunga vanhu vauya semaonerano vauya neuwandu hwavo, ngoma dziri kuritwa, vari kutamba, asi chatawana kubva panhaurirano iri kuitwa ndechekuti Sekuru vari kuti vauya kuzosimudza mudzimu woendeswa kumusha kwawo kuChipinge. Ndofunga mukataridzwa pamufanidzo zvamuri kuona izvo, ndofunga mhepo yakatobata kuna Mandi akuchida kuti achiendeswa kwake. Ndiamuri kuona uyo Mandi hatisi kukwanisa hedu kunzwa kuti ari kuti chii, masoko aari kutaura nekuda kwekuti kune ngoma dziri kurira, asi regai tiedze kumbotsvagurudza tiri kuti pane chatokwanisa kunzwa here chaari kutaura tiri padhuze padyo naye. Unopinda mudariro usina kushonga here? Kuti utanga washonga unopinda mudariro usina kushonga. Ndofunga mazvona ndo zviri kutora nzvimbo, asi dambudziko racho nderekuti mumba maane tima Mandi akushongedzwa hanzu dzekuti ange achienda akapfeka, uyezve tauzwazve kuti pachaka
regai titange kukurukura nemi. Ndiri kuona nguva dzedu ndo dzafamba, tinenge tisina mifananidzo manje. Tingade kuziva kuti zviri kufamba sei? Ipapapa chaapo ndechekuti chiremba wasvika, saka tiri mukati mukukurukura nachiremba. Chiremba wari kutiti waya kuzotora kusumudza mudzimu kuti uchiende kumusha mawo. Sedzinza kufamba kwatanga taita tichitanga kutaura nachiremba, dzinza taitarisira kuti chiremba wati aiwa zvemhepo zvehondo ndinozviita, inosumuka mhepo. Tanga tichifunga kuti waneisumudzira zuva rawatouya nhasi kudai. Zvino wati aiwa, isi zvatinoita kuenda imimi nemudzimu tosvika mumusha make, wana sekuru wake newo chiremba ndiwo wachamuchimutaurira madyo kuti right ava wapedza nevavo, chienda uchiorwisa munhu akakuparadza, ndo pamuchazoona minani. Saka nanhasi tiri kuona kuti ndo mudare ratari yezvinezvi mwanasikana akupfekedzwa nguo dzake dzokuti agone kusvika mumusha make. Saka tiri kutaura isusu kuti rwendo rwechipinge ndinhasi. Ndo zvatowapo kutoenda nhasi, nekuti doro raakutova redi kumwe kuchipinge, zvekuti tiri kutorara tichifamba. Hatichaziva kuti tinosvika nguwai kuchipinge, pamwe tosvika koyedza nekufamba kuchaita ngoro dzemoto dzatichafamba ndidzo, ende tichaona kuti panapa pachasumukiwa nguwai kuti tione kusvika muchipinge. Veruzhinji vangade kuziva nhau yemabhonzo kuti yamira sei manje kana dare rakamira semamiriro araita. Ipapo ndo patange tiri kuda kuti iye nyakuita ndiye ngaaburitse zvaakaita pamabhonzo, nokuti mabhonzo iye muridzi chaiye ari kuti mabhonzo anga handichaona hapasisina. Kusvika wana chiremba wakataura kuti chiregai ndondisika mabhonzo hamuchambawa, ende haachatowanika. Ane zvaakaita itika zvokuti kana kutoraswa mumvura kana kuti akaiswa asidi, hakusisina chinhu chinonzi mabhonzo. Ini ndiri kuinyanga tichibvunza, takabvunza tikati ko handiti mandari kutaura kuti akatora musoro wangu nemamapatsi zviri kupi? Zvikazi pazvaitika zvinhu izvi mukuti ane chaachasiya here, because iye akutozviona kuti zvinhu izvi ndikatodzimara paita chinooneka chete, aiwa ndaenda zvaita umbowo. Saka zvinhu zvacho zvese wana chiremba wari kuti hakusina, iye muridzi zvakare ari kuti hakusisina. Saka chungu dzake akutongoti chindiendesa yangu kumusha kwangu ndichinozorora. Saka kana aendeswa kumusha zvatopera zvakadaro. Sekutaurwa kwazviri kuitwa zviri kunzi iye isu tabata basa iri rekunomutsvisa musha make tichimupa pfuma yake yaakataura. Uchatiita kuti utirape kuti aiwa imi handisina mhosva nemi, asi pakusumudzwa kwaachaitwa uku ndo kuchaita nyika yese ichizoona kuti zvakaitika mumasawa zviyezvi. Chitarisai hondo yasumuka yazosumukira manje kuwaridzi wakaita basa ripi irori, wakaripa aiwa wagara zvakanaka. Ndo matauriko azvatiri kuitirwa nachiremba. Aiwa, tinotenda. Regai tiwane mumwe wemhuri tingakwanise kutaurawo naye zvakare tinzwe masoko ake. Adi mhuri yeZimbabwe tiri kuno kwa Mutoko. Tine mufi akaurayiwawo mukati memusha uno, musha kwake kuchipinge, akaurayiwawo nekuda kwevanhu vanoda kusimukira mabhizinesi mishonga yakaipa. Nhasi mweya wemufi wakunetsa dzinza rese, saka nhasi dzinza raungana kuti wagadzirise mweya wemufi kuti wakwanise kusimudzana naye waende kunoripa mufi uyu mukati memusha wawo kuchipinge. Saka ndo urongwa watinawo muchidimbu munguva yatiri inoyo, nangoti mweya wemufi wachona pamwana
vasikana vabuda ndovakavata navo kuti tinzwe kuti mufi anga atitaurira kuti tingafamba sei kuti tisvitse mufi mumusha make kusimuka mumusha mekwandiri Masawa tichienda naye kumusha kwake kuchipiri. Ndo mashoko andinawo muchidimbu andikangoda kuzivisa mhuri yeZimbabwe ichiti nevanese vanoda kuita mabhizinesi ngatisava nebhizinesi neropa mukati zvinopfukira dzinza zvopa matambudziko kumhuri zvoparadza vamwe vanhu vasina mhosva. Ndo angu mashoko andinawo. Yeah, ndinoti inini semunhu ari part of the delegation yakaenda kunyanga kwasekuru Mukotsanjera. Sekuru isusu tasvika mudare ravo vakati vimbisa kuti vachasimudza hondo pamusoro pemukomana akapara mhaka iyi mushure mekunge vatizivisa kuti mukomana wakabvisa mabhonzo emunhu, wakapisa, mukomana akapisa ndokukanda mumvura. So takakumbira kuna sekuru kuti sekuru tiri kuzvinzwa, chatiri kukumbira ndechekuti nesuwo kana nyika igutsikane kuti pane zvakaitika nemukomana uyu. Ndo zvandingataura. Saka tingati izvo zvamusi kugutsikana nezviri kutora nzvimbo. Ya semunhu handidi kunyepa, handisi kugutsikana. Asi hangu ndinoti imwe nguva ivo ndo varidzi vebasa vanoziya. Asi sezvatinomboonao sekuru ava tinomboonawo pamavidhiyo, tinomboonawo pachiitwa zvakawanda. So ruzhinji rwese rwakaungana pano ndo zvatanga tichitarisira kuti tichaona minana ichaitwa pamusoro pemukomana. Minana yamanga makatarisira imimi yakanyatsomira sei? Ya, ndichipindura ndichiti iwo sekuru vakati ndichasimudza hondo. Zodudzira kuti hondo yavanosimudza iye mukomana anozobvotomoka, anozotaura zvaakaita pabasa raakaita iro, sekuti kubva maurayiro zvese nezvaakaita. Nekuti tanga tichitarisira kuti tichaenda kugomo tichitungamirirwa naMandi naivo sekuru kunoratidzwa panonzi ndo pakakandwa muviri waMandi. Ndo zvatatakatarisa. Saka muna nayo ndo yatatakutarisira kuti sezvo akatora mabhonzo achipisa achinokanda mumvura, takuchida kuti iye ndiye ngaachitaure. Ndo hondo yanga yakaporomiswa nasekuru kuti kuda kusimudzwa. Asi semanzwira andaita inini pachitaurwapo zvanzi izvoni takuenda naMandi kumusha kwake, asi chatinoda kuedza kuchenesa dzinza renyu rese. Isusu tozosumudza hondo yochinangana nenyakupara. Ndomanzwirana andaita, maybe haisi nhau here nguva yamamufungidzira kuti dai zvaitwa izvo zvichida kuzoitwa. Ya, munoona iri nhau yekuti ivo ndo vanoziya. Somehow ndiri kuzvinzwisisa hangu, asi tarisiro yatatiinayo nekuti izvi zvakangofanana kuti pamashure apo ndo zvazvakangotaurwa ndo zvichangodini zvichangoitwa. Yes, zvinoita, asi tarisiro tatisina tarisiro yaizvozvo, tatine tarisiro yekuti kuda tichaona nekunzwisisa. Sezvandambotaura kuti tinotenda nemavanga, ndo zvatatakatarisa kuti tichanyatsoona munhu achiitiswa munana yacho. Aiwa, tinotenda zvikuru nemasoko enyu matipa. Ndofunga mhuri yeZimbabwe ndo masoko ari kutaurwa. Tatanga kakutaura nababa vepano, manzwa zvavataura pamusoro peurongwa huripo muzuva ranhasi kuti rwendo rwarwe kunanga kuChipinge. Mukagozonzwawo mumiriri wasekuru Mukotsanjera achitaurawo zvakare urongwa huripo muzuva ranhasi. Mazonzwawo zvakare vandinavo pano Pamasawa zvakare vachitaurawo zvakare kuti hongu zviri kufamba semafungira wangu achita, asi pane pamwe pavasina kufara napo. Asi munozviziva wani kuti pese panenge pachiitika zvino
dzimwe nguva tarisiro hadzisi dzose dzinobuda semaimbiro akaita Leonard Jakata, asi chatinoshuvira isusu ndechekuti dai mandi azorodzwa kuitira kuti mwanasikana uyo atambura ane nguva achitambura. Mhepo iyoyo ikabviswa, tanzwa zvakare kuti vachazosumudza hondo yakunonangana naNyakupara. Zvichange zvichitora nzvimbo, tichange tichikuudzai tinenge tiripo. Asi ndofunga chikamu chekuchipinge ndo chatiri kukundikana kunge tichizokuzivisai kuti zvamira sei, zvafamba sei, asi zvimwe zvese tichange tichikwanisa kukuzivisai. Kuchipinge munotondera ndokuya kwatakaenda gore riya tichivaperekedza, ndikanoita tsaona ikoko, ndakapotsa ndafira ikoko. Pakadaro unozonditsikana kuziva kuti kochii chaakuitika, hadzisi mhepo here dzaakusumudzwa idzi kana kuti ingoriwo tsaona yanga ichifanirwa kunge iri ngoriwo tsaona. Saka naizvozvo pari zvino tingade kuti tinge tichifambawo neusiku tichinanga kuchipinge for the first time ndatya handisi kukwanisa kunge ndichifamba netimu, asi parwendo rwenyuka tinokushuvirai rombo rakanaka. Muzoita muchitizivisa, tichadzoka zvakare kuzotaura nemi madzoka kuti tinzwe kuti mafamba sei. Hongu ndizvozvo, asi pamatisira tati kufungidzira kuti ipapo ndo pamafainal panopedza masports. Zvino nekudawo kwezvikonzero zvenyu hatina zvatingakwanise kuitawo. Tanga tine chido chekuti tinge chibatana nemi, asi ndofunga soko mawira rakaita kwatiri tanga tisina kunge tanzwisisa kuti pane rwendo ruchazobva rwamuka. Takange tichifungidza kuti pamwe pane zvimwe zviri kuitwa zuva ranhasi, then tozopiwa zuva rekuti kuchipinge kukuendwa musi wakati. Saka apa zvangoita chimukutira. Aiwa, ndinotenda hangu chikuru kusvika kwedu kumusha kwaMandi tichiita urongwa hwese huri kudikanwa, zvichiita kuti zvisazomuke zvekare kunesu wakwanisa kunge vachiripa mhepo iyi. Tichinzwisisana, dzimwe nguva tinosvika kudza tiri kusvika kutaura zvisiri izvo zvaonekana. Ndatora ndikatsvagirewo heti, anofanira kuwana bhutsu, hembe dzake dzakakwana kusvika kuheti. Ndataura zvinhu zvese izvozvo. Unoenda nomwana vanhu vasina kusimira mumusoro, anopinda muzvirava. Wataurirwa wacho havana kutaurira kuti tiparira neheti. Tatomhanyisa ikaita red neblack tikuda red. Munhu akauraiwa anotoda red chisina chimwe chinhu. Ngozi. Sizvakaoma. Saka tiri kuita setiri kukwesherana ka inyaya yekuti isi takauya kudare Mukanyatsorinzwa tikataurirana navo, so tichivataurira isisi kuti aiwa Sekuru wati vachasumudza mhepo, asi masumudziro hatisi kuziva kuti vanosumudza sei, wati ndinozvigona. So ndofunga takabva tangofunga isisi kuti kuuya kwavanoita pano vari kubva ngochiputisa toenda here icho chichiita sei, tichangoona kuti wazoti ndakidai ndaputisa. haisi heti yemunhu here? Ndokumbura muchatonditsvagira heti isina kupfeki. Isa henyu heti dzavo muchanditsvagira heti haasvika akadai musoro wake. aiwa saka semaonero amuri kuita mhuri yeZimbabwe, vanhu vaungana. Ndofunga zuva ranhasi maunganiro aita vanhu rakada kungoenzana nemusi uya wekutanga pakange pachitambwa pachiimbwa, asi nhamba yekwamasawa iri kuita ichiderera zvishoma nezvishoma sekunzwa kwamakaita pane madisagreements ari kuitika, vamwe vachiti inovhiyiwa, vamwe vachiti haivhiyiwa, vamwe vachiti pane akapondwa, vamwe vachiti hakuna akapondwa, dzingori nyaya dzekuda kusvibisa zita remumwe munhu. Ndofunga munotondera zvakare
zvakare tichienda kuchipinge tichikuratidzai amai vacho vamandi tichitaura navo takabvunza mibvunzo yakawanda ndofunga munozvitondera izvozvo zvikave neumbowo hwokuti hazvichokwadi iyi nhau inenge isiri yemanyepo asi pazvazosvika zuva ranhasika ndepekuti mhepo yakunzi yakuchisimudzwa ichiendeswa kumusha kwayo kunova ndiko kuchipinge kuya kwatakambokupai mufananidzo tiri kuya kwatakaitira tsaona tiri zvakare tichifambira nhau iyoyi. Nhasi uno ndo pane rwendo manzwa zvanga zvichitaurwa nevekwaMasawa vazhinji vanga vachitarisira minana kuti nhasi uno chichabvondoka chongosumudzwa zvobva zvanzi ba kuna bp otanga kunetsekana ruzhinji rweZimbabwe ruchiona sezvo vakaudzwa kuti Sekuru Mukotsanjera ndivo vanozvikwanisa asi marongerwo azviri kuitwa anoratidza kuti pari zvino hapana minana ichange ichiburitswa kunze kwekuendesa mhepo kumusha kwayo. Zvinova ndicho chikamu chatava sekukuzivisai kwataita kunze kwasviba ndofunga muri kuona nemifananidzo yedu yatodhakwa pachisina zvikunyatsobuda zvine musoro. Naizvozvo chatingade ngokuudzai muchidimbu ndechekuti rwendo rwava rwekuchipinge kutakurwa. Pane nhau imwe yataurikawo zvakare yekuti mhuri yekwaMasawa inofanira kunge ichienda ikoko kuchipinge kuitira kunochenurwa asi zvabva zvanzi oraiti nekukura kwemhuri panotodaka mabhazi saka rwendo irworwo harikwanisike asi pazosara paine equation yekuti kana vanhu vasina kukwanisa kuenda vamwe vacho vanenge vasara zvirova kuti mhepo inenge yabuda here zvachose kana kuti inenge ichirimo. Handina kuzokwanisa kunzwa mhinduro yemubvunzo iwoyo asi ishuviro yevanhu yeruzhinji rwekwaMasawa kuti kuenda kwamandi ndokuperawo kuri kuita chikamu ichochi mhuri isarambe ichitambudzika. Ndakaudzwa pandakauya pane uno musha kuti wati wambosvika kumakuva here hiro seyekaidiki mhuri iri kuparara mhuri iri kupera vanhu vari kufa umwe neumwe zuva nezuva nekuda kwenyaya dzakaita saidzodzi. Naizvozvo ishuviro yemunhu wese kuti pamwe yakwana zvakare nguva yekuti vachinge vachizorora samakare pasati paitwa mhosva dzakasiyana siyana sedziripo zuva ranhasi. Mapo here Sabhuku wari panganyi nevedzinza neverudzi Sabhuku nevedzinza remusha uno vari papi? Sabhuku sadundu ndokukumbirewo Sabhuku. Sabhuku wakadi wadere Sabhuku kuti zvakada wena ngewadishi mari tikati wena ngewadi opaita samutoko nasamanyika paita accident yasamutoko nasamanyika kuno munotiji kana tichiti wamwe wapenyu here kuno munotiji vamwe vanosimba here. Alright, wamwe vanosimba here Sabhuku? Vamwe vanosimba matambudziko chete emusha hatiri kuda kuti agadzirirwe nokusvika kwamaita mumusha umu. Aiwa tinotenda. No Sabhuku, mhuri yenyu yakasvika mudare rekwedu kuinyanga wakasvika wakanopotera kuna mambo mutasa vakazobva kuna mambo mutasa vakazodzika kuzosvika vazosvitswe kuna ana chiremba vachinge vari kuti tibatsirane raundo dzanga dzavaremera kuburikidza nematare arimo mukati medunhu renyu kana kuti murudzi rwenyu kana kuti munyika yenyu kana kuti mudzinza renyu muchidimbu. Vakurukura nhau iyi vachipinda mudare pane mhepo yakabuda pamwana wavo kana kuti mukunda wavo. Mhepo iyi ichitanga kutaura ndokutaura nhoroondo yayo ichimutsanawo nemhepo yekwedu asi yanotaura nhoroondo yayo yakataura nhoroondo yekushungurudzika kwayo kubva munhu achiri mupenyu akasvikira pakutandara. Watandara kudaro pane hondo
yanga iripo yawakatsanangudza kuti nosahwira. Hondo inini yandakanosangana nayo ndeyekuti pakabuda dare rangu ndichiribuditsa pachena pakasanganika nedare rekuti kwaiwa pane kurwisana kwenyama kwanga kuripo, pakava nekurwisana kwemhepo kwaiwa kuripo. In other words, masaidi ese anga achirwisika dziri mhepo dzichitaurirana. So zvadaro zvakazosvika mukati mekuti dzinza iri riite mupanda. Raita mupanda, ngozi haina kumira kuswinya kana kurwarisa kana kuti kutambudza aigarwa nayo nanhasi uchiri kungotambudzwa. Pakaita mukana wekuti panga pane kutsvagana nekutsvagisana nenzira dzakasiyana siyana. Pakava nemukana wekusungisana kuendesana kumataredzi mhosva. Nanhasi basa ramakatarisana naro sabhuku nebasa ratikurowa pano nhasi iri rine rurondo rwekusungisana nekukwadzana nekushandisirana mari nenzira isiri iyo. That's why muchinzwa ndiri tinofanira kufamba kwakachena, tokasika kufamba tichiona kuti zviri kubva nekupi nekuti tese takadai panapa hatizi tese tiri muwilling yekugadzisa this problem but vamwe vatengesi. So kana ndosvika panorema ndichishanda nevatengesi handifari nei. Mhepo iri kubuda panapa yakakutungamirira kuenda kokusvitsa yekudzinza kwayo yega. That is point number 1. Mukaona mhepo ichibata pano ichikudirectai kumutawa kana kuti kubhodha mukumbura ichironda kusvika yaenda kunosvika kuti panapa ndipo masvika ipapo zvechokwadi mosvika monzwa kuti panapa pane mwana ainzi taurai zveshuwa taurai wedu hatisi kumuona imi muchibva chimani kana kuti chipinge iyo klikuluku iyoyo chete ndo ine nyaya. 2. Ndanzwa buwa nehondo dzichibva matimani akasiyana siyana dzekuti ndinofunga kuti kuimbisana nekukurukurirana kwamakaita dare richifambwa kubva kumashure. Hondo yamainonyudzirwa kana kuti pamainokuwadzirwa yanga iri nyaya yekunzi ndipangidzei pane exhibit. Ndo pamakanyudzirwa mese nanhasi ndo pamunoperera ipapo. Basa gere mbanje haribuditswi pachena aba. Ende kana ndazoti masedhi ari kuuya mbanje ndingopisa kurwizi uko sadhizilivha ndapfutsa because hondo yakubuda pachena. But nyaya yenyu sabhuku ichaita part 1 and part 2 and part 3. Izvi ngazvigare zvanyorwa pabuwa rese nyika yaMwari ichinzwa. Tichaita part 1, toita part 2, toita part 3. Vanenge vapiwa upenyu panotarisa pahondo iyoyo. Idzi dzabvuma idzi ngadzisukwe dziende. Asi mhepo yatiri kuendesa ichadzoka murudzi runo nekuti zvikwanisiro zvayo hazvipo. Ende kurambanisa murume nemukadzi wachiri kudanana zvakaoma sabhuku kuti mimi murambane nemukadzi wenyu. Ndodare ratinaro pano. Asi isiso chiregai titi dzabvuma ngadzichicheneswe pave nedivision nhubu neng'ombe kwadzo. Keni magetsi obaga kasabhuku nokuti mukapfutsa so anopisa nevasina mhosva. Ende vasina mhosva ndo vari kutsva ende anotambudzika ndeasina mari wesi. Saka nyaya yedu kuti ite clear enough, wakazviita masapota nevahamheno ikoko ndiwe munoziva nhau dzenyu, ndimi munoziva ramakatamba ramakatanga kubika. Ihondo yakatotangwawo nevamwe. Inini chavakachema kwandiri chete kubatsirwa kuti titakure mweya uyu tiuendese kumba kwani kwao. Ende vari kubvuma ndo wandoda kuti wasukwe toita A B C full stop. Ngozi haichestirwa nunge bhoraba kunge sweet. Tine makomrades akafa 1980 but ari kubuda nhasi. How many years vari pasa? But ari kutaura ndiri pakati zvakamira so tichinofukunwa mapfupa mese munorema nemunodino. Handizvo zvinoreva kuti mweya wemunhu haungotandari kunge mbudzi. Iyi hondo yatinayo iyi kana yakaparwa zvokwadi murudzi runo kana kuti munyika ino iyi nevatengesi varipo uku kutamba nenguva, mari inowanikwa inopera. Ende iyambire yatinogara ndichitaura kuti
regai kudzidza kupfuma neropa revanhu, regai kutengwa neropa revanhu. That is bad forever and ever. Amen. Kubudirira mukoti ndatsika munhu ndonyepa kuti aiwa munhu azouya ega apa vandamurowa ndiye amhanya kupinda mumotikari nekuda kwekuti wandatsika haachatauri. Yes, court inoti he is wrong, uri right, but zvibvunze iwewe kuti ndiri right here pane zvandaita nezvandataura. Ndo zvinoita kuti bvuri riteerane newe izvozvo. Tinozoona nawo kutera kuti ndakanga ndakazotsika shuwa asi paya ndakazondotaurawo kuti ndone kubuda mumhosva kana kubhadhara roya kana kutenga meja tsedu unonzi hauna mhosva. Asi chokwadi muhana mako iwoita kuti dai ari mwana wako mandi iwewe unonzwa sei? Sabhuku ari wenyu mwana, chero mwese muri pano nemawitness nani ari wako mwana aitwa izvozvi unonzwa sei? Ende mubvunzo wandinawo ndeyekuti akazoziva kuchipinge ndiani. Inyaya musingadubuditsirana pachena, but inyaya yakanga irimo mukati merudzi rwenyu. Inyaya bedzi yekuti nguva payakakwanira hamuna kuda kubuditsa pachena kunyangwe pazvaimbonetsa mukati medzimba vanhu vachinetsana boyfriend and girlfriend imba ichida kuputsika. But it's your secret yamakachengeta mukati mehapwa. But nhasi vazobhenda manyi, nhasi ndo pamotanga kuti yowe ine mai. Oh, menenyu ndimwe makazviita. Hazviendi kwasabhuku, asi kana sabhuku ane mukeo aiwa kana murimo mubato tichazosvika kwenyu. Kana musirimo vesebhuku aiwa bamhanake ini chandawira kunoku kusimudza mhandi sekuchema kwayakandiwa ndauya kopotera kumanyika kuti tangwe nawo ndiperekedze ndiende kupi kumba kwangu. Hondo yanda ndichikana handina kana werudzi rwekwangu andisira mbanda, handina anogona kundimirira wakamira sababa. Vandamira ipapa. Saka chinizvitsa kumba kwangu nditaurawo nehama dzangu ndidzipangidziwo panobata panopisa tobatawo panopisa kuti ndinyatsourwa bhora rangu richinakidza. Akajeka. Saka handikwanisi kuchimurambira manje kuti iye andisarudza, handizivi kuti masvikiro mangani. Plus kuna chiremba wakafamba naye wanhu. Chiremba akaguma akuthreatenwa futi this type of peoples. Akengwa nemiti mamuradzika mumadhaka anadini anavhimwa neusiku anaitwa senya anadini. Nhasi pamozomurasa last minute handizo hatikurudziri izvozvo. Kana aripo ngaandione tokurukura tichienda mberi nenge yabarcode yedu tega. Because handizoziva maarias amune makatsikirana chi naye. Asi chanoda ndikuudza isabhuku ana enyu aya nyika yenyu ine anhu ende vari kuteya so izvozvi so mavidheos iyayaya vanenge vachigugura kwautsvaga kuti pane deformation ndepapi ndikupinze mukati, pane deformation ndepapi ndimupinze mukati. Vanhu vamwari da kutaura chokwadi. Chinonzi ngozi kana yakutonga pasine kudenga nyangwe vanonzwa mweya ngavataure. Mhepo yamandi yadisturba pamutumbi wayakagarira kubva payakatanga munhu asi kugona kusangana nemurume kusvika nhasi. Ijeri rakadini munogona here kuritakura kuripiwa uchiona kuti murume wako acho yachikumutsa kuti marara sei ongokutengera sipo sauti kuda kubatana naye zvashata. Ndo inonzi ngozi yatete iyi manje. 3 years 6 months ndisingarari nemurume iwe uchirara nemukadzi wako mumba. Pamusoro pezvozvo mune kurondana kweunderground mudhara. Haisi iyi chete kai. Ende. Iendende. Izvozvi zvimakone marecords autophone onzi wasvika. Zvino kana iri yekurondana underground yamueverready, don't worry guys. Giara munoda tinokwana. Kana mana kuti chikoromono dzekumusoro dzinodzika, kana mana kuti simudzirane dzepai, kana tada kubuditsirana futi dzekumabusiness tinawo tinobuditsirana tinoridzirana. Don't worry, mada kumasara musitiriko mada wamashiripiti oto. Kana undiunzirawo nganga 500 iwo chuyoone dzako 500 nganga nemaprofita 500 ukuwo 500. I am not worried about anything. Ini chandawira chete ndakubvisa mhepo iri pamwana uyo ikwanise kuenda uko. Sabhuku hausi upenyu wekuti mwana anogara akarondwa nemutaundi so
mwana anogara akavharirwa kuiswa mustokisi kuvhimwa nevanhu ngeng'ombe. Ndakuzvitaura munyika yenyu. Kuvhimwa nevanhu kunge ng'ombe. But unfortunately, chandani ndikuzivisei, zvese zvatakuita, dare riri kuzviziva, hurumende iri kuzviziva. Vhima iwo. Saka tiri kuti mhepo. Ndakarwadziwa mambo. And zvakaoma kuona urudzi rwakuchema kuti tiri kushaya pekuchengeta munhu uyu. Akangozirikana paari ataki. Akazirikana paari not spiritual, physically. Handisi kutaura nyaya spiritual, physically. Unoona mota twin cab yasvika apo. Zeze tagi naye kumastoro, tagi naye. Saka munhu ogara ku chandango kuzivisa iwo sasabhuku ndakasvitsawo kunopisa kwacho ikoko. Yakandikurira wenini ndikatadza kuihendila inini ka akadzvuta mwana wewaridzi iye auya kopotera kwandiri obva adisappear. Zvinonzi kumusoro ikoko ndakasvitsa kuti uyu munhu uyu ari kuitwa so. Taurai nyaya dzenyu, masikireti enyu etse amaita muno muetse izwero noni menhenyu. Kana nazvino handisitori ndega. Titori bo. Asi ngatisiyanei neubhinya, ngatisiyanei nekuuraya, ngatisiyanei nekurongerana, ngatisiyanei nekuenga nosvika pakuurayana. No, that's bad. Uyu mwana umwe munhu woyo munhu anotsamwa kusvika pekupedzisira ndo pamunoona hwandira munhu nechimuguguda chimugutarudza ita dzubaiba je anombaya po bvafa. Munhu vapedza vazvisungirirawo futi. Macases akadai anosanganikanawo but hatiakurudziri. Tinoti kana matadzirana yananai sedzinza, yananai serudzi kusvika maonesana. Buwa renyu ranga richichema kuti pamamuruyirwa ngepekunzi kwanzi tsvakai mabhonzi acho kuti otore mabhonzi kumamhako nekubigwa akaiso. Imi munofungidzira kuti mabhonzi angaoneke nenyaya yanga yapisana neCID iri pawanted nepolisi. Munoaona pari? Kupi? Mega mimi nepfungwa dzenyu munoaona papi? Ini ndinyatsoziva kuti moto uri kupfuta uyu uri panapo ndakaisa apo. Kana pava pasina mhosva changa chakumbogadzirwa nanyaya dzekuti sungisai munhu apinde mujeri chinyi. Iwe roerera kuti munhu apinde mujeri kana pasina dhiri ranga rotambika ngechei. Mimi sabhuku. Washanda wakatiza mabasa muno mwakatizirei. Wakatiza nyaya iyo. Yei. Wangonzi wati chii? Nani? Kuda unyika umwe munhu tapinde mumbo wemanyepo pakufa kwemunhu. Garai machenesa maoko enyu. Kana muda kupindawo madhiriyo imeno ndimaipanana mainformation yenyu. Mungoziva mainformation imaipanana. Asi kana uri munhu akangwara sabhuku, gara wabuda mumwoto uyu. Nekuti ukaenda kopa humbo hwekunyepa ngekuda shuka kana kuti sauti kana kuti pamwe panaongotengesa masau ngekuda masau. Muromo ungoparira mukatarisa mavideos 2 years back ana Sifas Doko pakauraiwa Nyakumera. Sifas Doko akanzi newe kuchechi nezvigaro zvekuchechi hambai wapupurire manyepo kuti uyu hanombouraya munhu ba vaenda kopupurira bvanzi wewastaff wemabhazi. Mabhazi unokwira mahara. Mabhazi akafamba for 5 years ari chikwira mabhazi mahara. But ngozi yakazouya yakamubvunza kuti iwe wakauya kumba kwangu koya kotaura kuti uchipa umbo hwemanyepo. Pandakatsikwa wanga uripo here. Aiwa. Saka umbo hwakauya kuupa pahama dzangu akautorepi. Ndakanga ndanziwo ndiite staff yemabhazi. Mombe 10. Wakanyepa kumba kwangu kanyepera sabhuku kanyepera nyika. Ndikazvibudisa futi pama-TV zvikaoneka. Saka ngatisanyike vana vevanhu munyaya dzawasingafaniri kukwana. Whether mushandi wandikutaura ndewe uko wepano kana wekwani. Musakwanise mwana wemunhu kuti apupure pakufa kwemunhu pasingafaniri kukwana. Munoparira nyika neuparira dzinza. Nekuti kana chausimudzwa uko uye atiti ndiendese kumba kwangu ndinotaura nehama dzangu. Handizvo dzindipe mwoto. Usati mwoto uda kuendepika uri kuuya kaindisi family ka. Uri kumboenda kuRussia kokumbira zvombo. Tinoda kuona David. Saka handizivi asi rimwe zuva achazoya futi kwauri sabhuku nekuti hana ako etsezve magudo mwana wako shoko mwana wako munhu kwaye mwana wako wari mumaoko masabhuku rimwe gore tichazosangana kuti shaputika nekuti tiri kubvira kuonana nawo izvi
wairamba wepandamuranganwa patsipa yapa yashakaputika vanhu ikaita hohoho wadobvuma wekwakupemba watutaura 1 kuti ine ndakabva ndazoti pauno 15 ine ndine zino ine ndandine dziso zviri uwanikwa kakupfumako kekuda kutsvaka nzira dzisiridzo tiri kusangana nako sabhuku ine ndiri kukataura pamberi penyika kuti handizvo wakawanda ma27 years wanondifonera kuti ndiri kubva ndada zvekumuka ndiine mari omubvunza kuti chinopedza hama unodaire kanzi saka unhu ihwohwu hurimo mukati menyika matsvagire emari akadai but handizvo hatikurudzira nyika kuti idaro hatikurudzira nevanhu kuti waite sei waite saizvozvo ndiwo mashoko angu aya inini chandaa kuchema sabhuku igadzirire mhuri yenyu yanga iri pano mandandikumbira kuti ndiperekedzewo kumba kwangu so ndo basa randauyira kuti ndimuperekedze pane zvavakamugadzirira iwo wacho handizvo nekuti iri basa handisi ndakaritanga dai ndirini ndakaritanga handiri kunyatsa kutamba naro kubva kwekutanga kana paikwidzana mumuti tainge tiri tetsi magetsi arimo ndinawo mudondwari aiwa asi hatitauri zvokuti sefamba aiwa tiriurwa nemhando ini ndakumbirwa kuti nditakure uende kupi kumba kwangu handizvoba zvizhinji tinoitira taakupi kumba kwake kunonga nehama iri kunoku pana anomumirirawo kana umugarira kumusoro aripo here ndiani kana misabhuku mungomugarira kumusoro here saka ati ndisvisewo kune hama dzangu hama dzouyawo apa ndobatawo magetsi asi ubvira taura diko inyere dzidauridzwa bva dzichipinge dziinanga kuno kwaMutoko zvichange zvichiuya tinenge tichikuudzai rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media taking you to another level kwadoka kwasviba toziva kuti mishina yedu makutomanikidzira kunge muchitiona nekuti hatina kunge tafamba zvakare nemwenje kuti tizenge tichigadzira nguva yakadai ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.